Mambo aripo pamsiwo iye wafa pamchinjiko asiano uya zvino kutora wakewo pamsiwo kunepo pamsiwo Hallelujah, hallelujah, une aripamsiwo. Živone sože kuguja, žino žirko itika, to ona neko kasika. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, hallelujah, une aripamsiwo. Musana ngitse pansipo, kuti kusine dambudzo, dakaramu ponesiwo. Auye pasipo, pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, hallelujah, une aripamsiwo. Tizomupatsiro ija, tichagara nekugara, kufa kuchawa kusafa, haiberinguwa. Pamsiwo, unepo pamsiwo. Hallelujah, hallelujah, une aripamsiwo. Une aripamsiwo. Kwaziwai muri yeZimbabwe. Tinokuchingamidzai kuchirongwa chino The Second Coming of Christ, kudzoka kwaKristu kwechipiri, chamunopiwa naPastor Gift Rhodzi veku North Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church, pamwe chete navaCaston Betera, vari Assistant Publishing Director ku East Zimbabwe Conference of the Seventh-day Adventist Church. Mustudio muno tichange tina Proclaim Rhodzi, achange achiturikira hurukuro dzedu kudziisa into sign language, kuitira hama dzedu vane hearing impairment, madeaf, vanoshandisa maziso pakuona zvese nekunzwa. Vabetera, kwazisai vateereri. Kwazwai vateereri. Welcome to the program, The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda. Kana tichitaura pamusoro pe Second Coming of Christ, tiri kutaura pamusoro pevanhu. Nekuti kana pasina vanhu, hapana chikonzero chekuti Jesu angadzoke. Nekuti kudzoka kwaJesu ari kuuyira vanhu. He is not coming back for material things. Haasi kuvinga gold, silver, mombe kana mbudzi. Ari kuvinga vanhu vanga vachirarama vachitenda maari. Saka kana tichitaura pamusoro pekudzoka kwaKristu, tiri kutaura pamusoro pevanhu nemagariro avo, magariro avanofanira kuita, zvavanofanira kuita, zvavanofanira kusaita, tichitarisa kwavakabva nekwavari kuenda nemugumo wavo. Ndozvatinenge tichitarisa patinenge tichikurukura tiri patopiki iyoyi, pathimu yedu, The Second Coming of Christ. Saka muchirongwa chino kwamuri muri yeZimbabwe
chishuvo chedu ndechekuti dai mumurangariro medu maingazara manzwisisiro aiita madzitateguru edu pakutenda vakatitangira munyaya dzekunamata. Regai tiverengerwe kuna vaHebheru chapter 11 kubva pavhesi ya13 kuenda pa16. Vadetera vachativerengera Hebrews chapter 11 kubva pavhesi ya13 kuenda pavhesi ya16. Tiverengere muranda wacho. Ndichaverenga nerurimi rweshona. Verse 13. Ivava vose vakafa vachitenda vasina kupiwa zvipikirwa, asi vakazviona zviri kure, vakazvikwazisa, vakatenda kuti ivo vayeni nevafambi panyika. Nekuti vanotaura zvakadaro vanoratidza kuti vanotsvaka nyika yavo chaiyo. Nekuti kana vairamba vachifunga nyika iyo yavakabva kwairi, vangadai vawana nguva yekudzoka. Asi zvino vanoda imwe inopfuura nekunaka, ndiyo yekudenga. Naizvozvo Mwari haane nyadzi pamusoro pavo, kuti aidzwe Mwari wavo, nekuti wakavagadzirira guta. Panapa tirinzwa kuti vatendi vekare, chimwe chinhu chaigara chakazara mumirangariro yavo, kunzwisisa kuti pano pasi tiri vayeni, pano pasi tiri vafambi, hatigare pano nekusingaperi. Ndo chinhu chavakanzwisisa chekuti kune nyika iri nani, isiri planet Earth, isiri nharaunda dzatigere, kune imwe nyika iri nani. Pano pasi tiri kungorarama zviri temporary. Kufanana zvimwe zvingatibatsira kunyatsonzwisisa, pataikura taitamba mahumbwe. Mahumbwe mazuva ano varairi rinogona kunge risina kujairika munzvimbo dzese, asi kune dzimwe nzvimbo vanotaura zvekunotamba nematoys, but ese zvese izvozvo zvinogona kudaidzwa muvara rekuti mahumbwe. Kumahumbwe kunotopananwa zvikudyo, mwaitonzi ndiwe baba, mwaitonzi iwe ndiwe amai, ndisekuru, ndiani. Vanhu vanenge vatori busy vachimhanya kuchibikwa nezvipoto zvavo zvavanenge vachibika vari ikoko. Pavanenge vari busy kudaro vana vachitamba kumahumbwe, vana mai vanenge vachibika kumba. Kumahumbwe unotonzwa kuchirovana, mwakuchema moto, koita sei mwana, atora chinhu changu. Ukaswedera padhuze unoona charoverwa chacho, pamwe chivharo chakapera mushonga webhutsu, chakatotsikwa nerori yakauya nemavhu, asi chiri kuroverwa mwana ichocho, ari kunzi chinhu changu. Kwavari zvinenge zvakavakoshera. Panongodaidza amai kuti sadza raibva, zvese zvavanga vachiita nezvavanga vachiti sadza, vanobva vasiya vomhanya kusadza chairo. Saka pano pasi pakunzwisisa kwatakasirwa nevatendi vekudhara, ndekuti tiri kutamba mahumbwe, tiri kuvarairwa. Hazvina kuipa kuti munhu ave negold, ave nemombe dzake, ave nembudzi dzake, ave nedzimba dzake, as long as maunganidziro aunozviita asingakanganise pamberi paMwari, asingavhiringe zvimiso zvaMwari. Ukazviita zvine mawirirano naMwari, hazvina chakaipa, uri kutamba mahumbwe ako zvakanaka. Asi dambudziko rinozongovepo chete kana munhu akatyokera pamahumbwe. Zviya zvekuti amai vaakudedza kuti chiuya ikumba, munhu anobva aramba, chingave chinhu chinonzwisa urombo kuti munhu abva ati ndakuda kurara kunei, kurara kwanga achitambira mahumbwe. Saka chii chiri kutaurwa panapa neshoko raMwari? Dai tingafunge muri yeZimbabwe semafungira akaita vatendi vekudhara, kuti pano pasi kutandara tine kumusha kuri nani, tine nyika iri nani yatichazoenda kana Jesu auya. Ndosaka tichitaura pamusoro pe-second coming of Christ. Tinoda kutenda vateereri. Matsananguriro ari kuita mufundisi ari kuisa pachena kuti kana vari kufananidza upenyu hwedu nemahumbwe, kumahumbwe zveshuwa munogona kusiyana mahumbwe enyu. Vamwe vanototengerwa matoyi musupermarket, vamwe vanogadzira vega. Kungosiyana kwemahumbwe acho maitirwa, asi pakupedzisira vese vana vanozodedzwa kunzi chiuyai kumba. Saka pathimu yatiri kuti the second coming of Christ,
tiri kuedza kuburitsa pachena kuti mukusiyana maumbwa atiri kuita, vane matoyi ekushopu vakagadzira vega nguva yatifambei vadikani zvekuti anytime muridzi wedu musiki wedu apadyo nekuuya. But tichiri ipapapo mufundisi, kuti zvibatsire chinhu chinofanira kuzikanwa neruzhinji, amenoti mungatibatsire here, kudzoka kwaKristu muruda kuzotidzidzisa mukati ari kuinga vanhu pachedu tagara tine mibvunzo inotinetsa. Even ruzhinji rweZimbabwe munogona kubvumirana neni kuti panyika pano pane dzimwe nyaya dzatisati taane mhinduro. Totoda kutomboziva mufundisi kuti upenyu chii, tiri kumboendepi, tikafa zvozodii. There are a lot of issues dzekuti ndaandifunga kuti mukatanga nekumbotibatsira kutsanangura kuti tizive upenyu chaihwo. Zvekuuya kwaKristu handifunga kuti kuna angarambi, but chiri kutoshamisa vateereri nevakawanda ndechekuti muchiti anouya vanhu vari kungofa, vamwe vachizvarwa, vamwe vachifa vachizvarwa. Pane zvinhu zvinoda kuti mutibatsire semutendi, samufundisi. What is life? What is human life? What is death? Tiri kumboenda kupi? Ndinofunga mibvunzo yahandini ndega, nevateereri vanogona kudaro vaine mibvunzo yakadaro. Tibatsirei. Mibvunzo yakanaka Betera. Ndinovimba kuti mibvunzo iri mupfungwa dzevanhu vakawanda. Patati isusu kana tichitaura pamusoro pesecond coming, tiri kutaura pamusoro pevanhu, nekuti Jesu ari kuvinga vanhu. Kana muchidzidza pamusoro pevanhu, kuti munyatsonzwisisa vanhu, hamugone kuvanzwisisa musina kudzokera kuorigin. Vakabva kupi? Mugotarisa zvakare their destiny, mugumo wavo, vari kunogumira kupi? Ndo zvinokubatsirai kuappreciata zvinoitika pakati apo pekwavakabva nekwavanogumira. Now regai tidzokere kumashure tinoona kwavakabva. Kuna Genesis chapter 2, tiverengere muranda waMwari pavhesi ya7. Genesis chitsauko 2, uku toda kunonzwa mauwiro akaita munhu, kuti pazonzi pane munhu. Ndo zvinotibatsira kuti kana toteera munhu iye tichitsvaga nekwaanoenda zvinenge zvakatirerukira. Genesis 2 vhesi ndeya 7. Jehovha Mwari akaumba munhu neguruva refu, akafuridzira mweya woupenyu mumhino dzake, munhu akava mweya mupenyu. Pane ndima iyi inogona kudimburwa kuiswa muzvikamu zvitatu. Pari kunzi munhu akaumbwa nefu, ndo chekutanga. Ndobva afuridzirwa mweya wehupenyu, ndo chechipiri. Achibva azove mweya mupenyu, ndo chechitatu. Ndizvo zvakaitika pakugadzirwa kwemunhu. Muviri wake wakagadzirwa nefu. Mwari akatora ivhu ndokuumba muviri wemunhu. Auumba wanga uri muviri usina upenyu, usingararami, usingafambi, usina chaunoita. Kuti Mwari aise upenyu mumuviri uya waakanga aumba mumunhu uya uya, kunonzi Mwari akafuridzira mweya weupenyu. Uri kunzi mweya weupenyu panapa, zvakakosha kuti zvijeke tichiri panapa, kuti isimba rakabva muna Mwari ndo rakagonesa muviri uya wakaumbwa nevhu kuti utange kurarama. Simba riya rakabva muna Mwari ndo rakaunza upenyu mumunhu akanga aumbwa nevhu. Saka zviviri izvi zvasanganiswa, simba rinoraramisa nemuviri, ndobva zvaita munhu ari chisikwa chipenyu. Munhu akava mupenyu, munhu akava mweya mupenyu. Tichiri papa zvakakosha kuti tibva tasiya tatsimbidzira pfungwa iyi. Mwari haana kufuridzira mumunhu mweya mupenyu, akafuridzira mweya wehupenyu, mweya unokonzera upenyu, mweya unogonesa kurarama munhu achibva azova mweya mupenyu. Pane chimwe chinhu chatoda kuti muone, hativerengei ndima mbiri, Genesis 1 vhesi ya 24 na Genesis 2 vhesi ya 19. Ndima mbiri idzodzidzi
dzine zvimwe zvinhu zvatoda kuti tibatanidze nemunhu nechimiro chake kubva pamavambo. Anditione Genesis 1 verse 24. Ndichaverenga makateerera vateereri. Verse 24. Mwari akati, nyika ngaibereke zvipenyu zvine marudzi azvo, nezvipfuyo zvinokambaira, nemhuka dzenyika zvine marudzi azvo, zvikaita saizvozvo. Panapa tiri kunzwa kuti Mwari akarayira ivhu kuti riburitse mhuka neshiri dzakasiyana siyana. Rarayirwa ivhu rakateerera izwi raMwari rekusika, nekuti izwi raMwari rine simba rekuburitsa zvinhu. Saka Mwari ataura, pavhu pakabuda mhuka nemarudzi adzo, neshiri nemarudzi adzo, nezvinokambaira zvakasiyana siyana, ndobva zvabuda. Regai Genesis 2 verse 19 itibatsire kunyatsotsanangura zvakaitika ipapo. Jehovha Mwari akaumba nevhu mhuka dzose dzesango neshiri dzose dzedenga, akadziisa kumunhu kuti aone kuti uchadzitumidza mazita api. Panapa pari kunzi Jehovha akaumba nevhu, kureva kuti akagadzira nevhu. Chatoda kuti tichijeke panapa ndechekuti munhu akaumbwa nevhu, mhuka neshiri nezvinokambaira zvakaumbwa nevhu. Chakaumbisa muviri yezvinhu izvi zvinoti munhu nezvimwe zvisikwa zvese ivhu. Chakasiyana iattention and care yakapuwa naMwari pakugadzira munhu. Mwari akatora ivhu, akatora nguva yake achinyatsoribataridza achiumba. Pamhuka neshiri chakaumba kubva pavhu izwi raMwari ndo rakataura, mhuka neshiri zvikabuda kubva muvhu. Ndo mutsauko uripo, zvakagadzirwa nematerial yakafanana, kagadziriro ndo kakasiyana. Regai tiende pamberi zvishoma, tiri kuteera mhuka nevanhu pana Genesis 1 verse ya 30, tigozonoverenga zvakare Genesis 7 verse ya 21 na 22. Genesis 1 verse 30. Pane chimwe chinhu chatoda kuti tichijeke tichiri ipapo. Mhuka dzose dzenyika neshiri dzose dzedenga, zvipenyu zvose zvinokambaira panyika, zvino mweya weupenyu, ndakazvipa mirivo yese minyoro kuti zvive zvekudya zvazvo, zvikaita saizvozvo. Panapa pari kunzi mhuka nezvinokambaira panyika zvine mweya weupenyu. Ngatibate ipapo. Munhu paakaumbwa nevhu akafuridzirwa mweya weupenyu. Pano mhuka dzakabva pavhu kuburikidza neshoko raMwari rakataura, dziri kunzi dzine mweya weupenyu. Tinoona kufanana zvakare pamuviri wemhuka nemuviri wemunhu zvakafanana. Pane chinoraramisa mhuka nechinoraramisa munhu zvakafanana zvakare. Regai tinzwe Genesis. Panogona kudaro pane mubvunzo kuvateereri vedu. Very good. Muri kutsimbidzira here kuti masikirwo evanhu neemhuka changosiyana iattention? Mukurehera kuti tikavheneka muviri wemunhu newemombe, machemicals anowanikwa munhu ndo ari mumombe. Zvakada kuda mukurehera, ndanzwa muchiti zvese kuvhu, munhu kuvhu, mukati mhuka futi dzakapiwa mweya weupenyu, ndo breath of life anditi. Mukati munhu futi breath of life, ndobva zvararama. Saka muri kuti life yese yemhuka nevanhu ndo matangira inonofanana kudaro. That's right. Kavhunziro kenyu vabetera katotsanangura exactly zviri kurehwa neshoko kuti muviri wemunhu nemuviri wemhuka zvese zvakagadzirwa nevhu. Chinoraramisa munhu nechinoraramisa mhuka isimba reupenyu rinobva kuna Mwari. Magona kunyatsotsanangura, ndo exactly zviri kurehwa nendima dzatiri kuerenga. Imwe menge mati Genesis 7 verse 21. Zvipenyu zvose zvaifamba panyika zvikafa, zvaiti shiri nezvipfuyo nemhuka nezvinokambaira, zvose zvaikambaira panyika nevanhu vose, zvinhu zvose zvekenge zviine kufema kwemweya weupenyu mumhino dzazvo, zvose zvakanga zviri pasi pakaoma zvikafa. Saka pari kutsanangura kuti mweya weupenyu
urimo mumhuka sezvauri muvanhu zvatambobva kutsanangura zviya indima inongotsindidzira. Nawo paine mweya weupenyu mumunhu, paine mweya weupenyu mumhuka, miviri yakagadzirwa nevhu, miviri yakagadzirwa yemhuka yakagadzirwa nevhu. Regai tinobata Genesis 1 verse ndeya 20 na 24. Pane chinhu chandoda kuti muone chakafanana pamhuka nemunhu chekupedzisira. Takatsamira pavhesi ridu riya kuna Genesis 2 verse 7. Genesis 1 verse 20. Mwari akati, mvura ngaizare nezvipenyu zvizhinji neshiri dzibhuruke pamusoro penyika munzvimbo yedenga. Verse 24. Mwari akati, nyika ngaibereke zvipenyu zvine marudzi azvo, nezvipfuyo nezvinokambaira, nemhuka dzenyika dzine marudzi azvo, zvikaita saizvozvo. Panapa tiri kuona kuti munhu aumbwa nevhu, aiswa mweya weupenyu, akava mweya mupenyu. Mhukawo dzagadzirwa kubva pavhu, dzapuwa mweya weupenyu, dzakave zvisikwa zvipenyu. Saka munhu, mhuka neshiri nezvipenyu zvinokambaira panyika, zvese zvinhu zvipenyu zvinorarama, zvakagadzirwa nevhu, zvinoraramiswa nemweya waMwari, mweya weupenyu, mweya wekuraramisa. Asi pane mutsauko ndinoona sekunge munoda kubvunza munhu waMwari. Ndanga ndichida kutobvunza kuti saka takangofanana here nemhuka, mufundisi? Right. Takangofanana nemhuka here? Mhinduro kumubvunzo iyoyo inoti hongu kwete. Takafanana ehe, magadzirirwo atakaita zvakatigadzira zvinotiraramisa. Asi tinonosiyana pakuita sei. Munhu agadzirwa nevhu, apuwa mweya weupenyu, achisikwa chinorarama, maari makaiswa conscience naMwari. Makaiswa hana inogona kupatsanura kuti ichi chinhu ichi chakanaka ichi, ichi chakaipa ichi. Ndo panosiyanisa munhu nemhuka. Mhuka inongoita, inonzvenga chinokuvadza bedzi, asi munhu ane hana inomuudza kuti chero usingakuvari izvi zvakashata izvi. Ndo mutsauko uri pakati pemunhu nemhuka. Ndizoenda kubata pane pemamuda utsanangura. Right. Ndada kuda kuenda pakuti shungu dzinaMwari. Regai tiende pana muparidzi, Ecclesiastes chapter 3 pavhesi ya18 kuenda pa21. Pane zvinovavarirwa naMwari zvaanoda kuti tisambozvikanganwa, tigare tichizvirangarira nguva nenguva. Muparidzi chapter 3 verse 18 to 21. Pamavhesi arutaurwa namufundisi, vanenge vari padhuze nepekunyorera pavateereri vedu, potai muchanyora parutivi kuitira kuti mucheke kuti zviri kuenderana here nezvatiri kuverenga kunoko. Muparidzi 3 verse 18. Ndakati mumwoyo mangu, izvi zvinoitwa nokuda kwevanakomana vevanhu, kuti Mwari avaedze, vaone kuti ivo vamene vakangoita semhuka, nekuti zvinoitirwa vanakomana vevanhu ndo zvinoitirwa mhukavo. Zvose zvinoitirwa chinhu chimwe. Mufiro wemunhu ndiwo mufiro wemhuka. Zvose zvine mweya mumwe. Munhu haana paanopfuura mhuka. Panapa Mwari ari kurangaridza vanhu kuti chinhu chandinoda kuti munhu agara achirangarira ndechekuti munhu nemhuka zvakafanana. Kunzwisisa chinhu ichi muri yeZimbabwe kune zvakakakoshera. Kusazvinzwisisa kune zvakunondovhiringa, zvakunondokanganisa mumararamiro evanhu, zvikuru sei pakunamata Mwari nekuteera zvaanoda. Mwari ari kuti nzwisisai kuti munhu nemhuka zvakafanana. Zvakafanana papi? Ndo zvataramba tichingodzokorora. Kasikirwo miviri ndeyevhu, mweya unoraramisa, isimba rakabva kuna Mwari. Zvese zvibva zvava zvisikwa zvipenyu. Yaenda pamberi ndima ichiti kafiro kakafanana. Kafiro kanoita munhu nekafiro kanoita mhuka same. Mwari, kana tikadzokera kuna Genesis, mushure mekunge papinda tsaona ichitema, Mwari akanga asika munhu aine shungu, aine
urongwa hwekuti agare nemunhu nekusingaperi, asi pakazoita tsaona yechitema, pakapinda chitema ndozvakasvikochinja zano raMwari. Saka Mwari anosiya audza munhu kuti nekuda kwezvaitika izvi netsaona yawapinda mukati mayo, regai tiverengerwe Genesis 3 vhesi ya 19 tinzwe kuti Mwari anoti kudii kumunhu. Verse 19. Right. Uchadya zvekudya zvako neziya rechiso chako kusvikira uchidzokera kuvhu, nekuti wakatorwa kwariri. Zvauri guruva uchadzokerazve kuguruva. Munhu anobva audzwa kunzi netsaona yaitika izvi chatambudzika panyika, zvese zvinoitika zvichaitika muupenyu hunohu, asi pakupedzisira uchadzokera kuguruva nekuti ndiwo kwawakabva. Madzokerero acho ekuguruva anowedzera kutsanangurwa pana Muparidzi 12 kana tichiverenga vhesi ya 7 inowedzera kutsanangura kadzokerere komunhu. Chatiri kuudzwa panapa pana Genesis 3 ndechekuti nekuda kwechitema chapinda panyika, munhu kana amorarama achadzokera kuvhu kwaakabva. Kuya kwanzi kuna Muparidzi 3 kuya kadzokerero kacho kemunhu nekemhuka semusemo zvakangofanana. Regai tinzwe kadzokerero kacho kuna Muparidzi 12 vhesi ndeya 7. Guruva risati radzokera kuvhu sezvirakanga rakaita, uye mweya usati wadzokera kuna Mwari wakaupa. Chii chiri kubudiswa panapa naMuparidzi? Ari kubudisa kuti pane nguva inodzokera guruva kuguruva, mweya weupenyu uchidzokera kuna Mwari kwawakabva. Chiri kunzi guruva rinodzokera kwarakabva mhuri yeZimbabwe miviri yedu, nekuti muviri wakagadzirwa nevhu, wakaumbwa neguruva refu. Saka kana nguva yekufa yasvika, chii chinoitika? Zviri kutsanangurwa panapa. Kufa iri vhesi yezvakaitika pakugadzirwa kwemunhu, pakusikwa kwemunhu. Zvakauya pamwe chete munhu achigadzirwa zvinoparadzana, chimwe nechimwe chichidzokera kwachaimbove munhu asati avepo. Chimiro chakanga chiripo munhu asati aapo, kusavepo kwaivepo kwemunhu asati asikwa ndokunovepo kana munhu achinge afa. Ndosaka muchiona pari kunzi kuguruva ndokwaunodzokera. Saka muchiona tichitakura hama dzedu kana dzafa, tichienda nadzo kunzvimbo yekunodziradzika, tichienda nadzo kumarinda tonofutsira. Makuva anogona kusiyana kwaanoitirwa nekudhura kwawo, makofini anogona kusiyana nemitengo yawo, asi kana tasvika ikoko chinhu chimwe chete chakafanana ndechekuti muviri wemunhu, wedha wemupfumi, wemurombo, akafunda asina kufunda, miviri yedu iguruva unodzokera kuguruva kwawakabva. Ndozviri kutaura Bhaibheri. Chazosa yes, ndiri kukunzwa mufundisi. Munyika yedu yeZimbabwe nekuvateereri vedu akawanda, pfungwa yamukutsanangura yakanaka. I think pamuri kuenderana nechidzidzo, trayai kuti batsira mufundisi pakuti pakudzokera kweguruva hapana dambudziko stereki kana kwandiriwo kana kuvateereri. Apo pari kunzi mweya unoenda kuna Mwari, apo ndo panenge pasina kujeka. Ini ndakunzwa yangu nekuti ndiri nemi mustudio, ndokumbira imbopaitai futi papapo pechitunha tinotoenda nacho zveshuwa kugraveyard, but pekuti mweya unoenda kuna Mwari akaupa, ndo simba riya reupenyu here rangotorwa naMwari, kana kuti pane mumwe mweya uri kuenda, maybe pamwe muchazvikafa kumberi, asi panoda kuti patijekei zvakanyanya. Mweya uri kunzi unodzokera kuna Mwari akaupa. Yes. Kana muchida kunzwisisa kuti mweya upi, unodzokera pana Genesis 2 pavhesi ya 7. Ndo panzi Mwari akaumba munhu neguruva refu. Mutumbi uyu ndo watiri kuenda nawo, wamati vabetera, hapana ane dambudziko, nekuti tinouona tichienda nawo. Chiri kunzi mweya unodzokera kuna Mwari ndouya wakafuridzirwa mumuviri naMwari kuti paite upenyu. Mweya uya wakakonzera kuti munhu ararame. Simba iro riya rakabva muna Mwari.
Osaka iringori simba Ingori simba. Mwari rekuraramisa. Maybe zvimwe zvingagone kubatsira tikapasemedzaniso. Ndoona takavhenekwa nemalaits aya. Alright. Chinosaka light iri rigone kuvheneka. Pane moto wemagetsi unofamba nemutambo dzakatungirirwa idzi. Ukange wasvika paglobe moto iwoyo unoita kuti ribake. Right. Moto uyu ndo unorikonzera kubvira globe irori. Saka moto uyu ukaswichwa off, ukadzimwa, ukabiswa, globe rinobva radzima. Saka kuti ndirarama, nemubetera kuti urarama, nemunhu wese kuti ararama, pane simba rinounzwa mumunhu richibva kuna Mwari. Umhizha hwaMwari hawo hautenderi kuti tione tambo dzacho dziri kufamba nesimba iri. Teknoloji yaMwari inokundai vanhu. Saka asi simba irori riri kufamba richiuya mumunhu. As long as munhu ari mupenyu, simba iro riri mumunhu richibva kuna Mwari. Kana nguva yakwana yekuti munhu afe, zviri kunzi simba iri rinodzokera kuna Mwari. Chadzokera isimba ranga richiraramisa, sekudzokera kunongoita moto wemagetsi musosi mawo pobva padzima, hakuisina muchina uchabatira kana simba riya raenda. Saka ndo zviri kutaurwa pano. Zviviri zvakaumba munhu zvaparadzana, chimwe nechimwe kwachakabva. Kana zvadaro tinoti munhu afa. Amene zvaitika betera. Zvandichekera asi ndofunga pamune muchitaura ndikaona paine pamwe ndinokutondedza. Now, pamwe patikada tiendei pamberi ndechekuti kana munhu aenda muchimiro icho chimanje chekuti muviri wadzokera kuvhu, tanoradzika murinda, mweya wadzokera kuna Mwari akaupa, chimiro chaenda munhu apa, chii chaanogona kuita muchimiro chakadaro? Mubvunzo unosara uri mupfungwa dzevakawanda wokuti right, pane here chaangakwanise kuita ari muchimiro chakadaro. Toda kumboverenga kuna Mapisarema. Mapisarema 6 vhesi ndeya 5. Nokuti parufu hapana achakurangarirai, ndiani achakuvongai paSheol. Panapa pari kunzi nemunyori waMapisarema, parufu kureva kuti kana munhu afa hakuna achagona kukurangarira. Ari kutaura naMwari. Ndiani achagona kukurumbidzai kana kukutendera? Ari kuburitsa pfungwa yekuti kana munhu afa haachagona kurumbidza Mwari. Ndo pfungwa yaari kubuda. Pfungwa imwe chete iyoyo inotsigirwa pana Mapisarema 30 vhesi ya 9, ichitsigirwa zvakare pana Mapisarema 88 vhesi ndeya 10. Asi toda kunoverenga Mapisarema 115 pavhesi ya 17. Vakafa varumbidze Jehovha, kunyangwe ani nani anoburukira kwakanyarara. Vakafa havarumbidzi Jehovha, ani nani anoburukira kuguva. Alright. Haana mukana wekuti agone kurumbidza Mwari. Ndofunga sekubuda kurikuita chidzidzo vateereri, pfungwa iripo ndeyekuti pakusikwa kwemunhu sezvavatsanangura kuti guruva revhu rinowa simba unova mweya weupenyu, tinobva tawana upenyu. Rivhesi yeprosesi iyoyo ndo runonzi rufu. Chinosara chatinoenda nacho kuguva, guruva revhu nemweya watorwa nemuridzi wawo simba rekuraramisa. Chimwe nechimwe chiri kwacho, hapana munhu ipapo. Saka guruva raarega harigone kuita sekunge munhu achiripo. Simba raMwari hatingataure nezvaro, atora simba rake. Saka ndo pari kunzi neBhaibheri manje, munhu wese watinotonoviga chitunha chiya, number 1, haatogone kana kurumbidza Mwari, haagone kunamata, haana kana chaanogona kuita. Vese vatinodeisa kugomba havana chavanoziva. Ndinoziva kuti pandiri kutsanangura kudai pfungwa iyo inogona kupesana nezvatinazvo kare sevateereri. Ndo zvayaitomboitawo kwandiri. Asi tikaramba tichitsamira pakudzidzisa kuri kuita Bhaibheri, muchaona rinotisunungura dzimwe pfungwa dzakawanda dzataatinadzo. But so far Mwari ari kuisa pachena
nebhaibheri kuti wese munhu kana afa zviri zviya zvapatsana chitunha taenda nacho kuguva hachina zvachinogona kuita, hachina zvachinogona kubatsira ipapo. Zvinouya sei kuti munhu afa uyo atadze kuita chimwe chinhu sekutaura kuti kuita bhaibheri? Regai tinzwe pana mapisarimo 146 vhesi ndeya 4 tiverengere muranda wacho. Mweya wake unobuda, iye ndokudzokera pasi pake, nezuva iro mano ake anopera. Hanzi panofa munhu mweya unobuda, breath of life iya, simba rekuraramisa riya riya ratanzwa kuti rinodzokera kuna Mwari. Zvikanzi panguva iyoyo, at that very moment mano ake anopera. Chiri kunzi mano, dai tati chiverenga muchirungu inotiyo his thoughts perish. Thoughts zvakureva kufunga kwake kunobva kwamira. Kufunga kunoitika mupfungwa, kunoitika mubrain. Saka urozvi inhengo iri pamuviri wemunhu. It's one of the organs dziri human body. Panofa munhu, all the organs of the body stop functioning. Mitezo yese yemuviri inomira kushanda, kubatanidzira nebrain dzinomira kushanda. Na kana muchidzidza kusainzi, brain ndiyo command center yemuviri. Munhu anotungamirirwa zvaanoita zvese nebrain. Anotungamirirwa nepfungwa shanu. Kune sense of sight ndiyo inotungamirira kuona. Kune sense of hearing ndiyo inotungamirira munhu kuti agone kunzwa. Kune sense of smell ndiyo inobatsira munhu kunhuhwidza. Kune sense of taste ndiyo inobatsira kuravira zvokudya mukana. Kune sense of touch pakubata feeling. Masenses ese aya ari 5 anoshanda zvichibva mubrain. Saka panofa munhu hanzi kufunga kwake kunobva kwamira, kureva kuti pfungwa shanu idzi dzinomira kushanda. Saka kana dzamira kushanda, ngazvijeke kuti kana pfungwa shanu idzi dzamira, sense of sight yamira, munhu achagona kuona. Sense of hearing haichashandi, munhu achagona kunzwa. Sense of touch nedzimwe pfungwa dzese dzinobva dzamira kuti kwa, munhu haachashanda, hadzichashanda pfungwa dziya idzi. Saka kana munhu asisaone manje, pfungwa dzamira, ndo zviri kunzi haachagona kurumbidza Mwari. Nekuti munhu yes pari kujeka mufundisi. Yes. Inoita kunge yakareruka nyaya iyi tichingoti munhu kana afa adai madii kuitora vari mai venyu, muri kuti here vatofa paya pa vakunzwe, even watosvika uchichema stering. Nekuti kana ingoti munhu afa tungona ruru rufu rwekumwe, vari mai venyu mufundisi, vafa muchichema muri pabox, mukutaura kuti hapanawo kana kwavari zvinogona kuitika here. Rega tinzwe pana Muparidzi 9 alright vhesi ya 5 na 6 tipo inotiwedzera kutambanudza pfungwa yacho. alright Tinzwe kuti ndimai vangu ini nemadiro avanondiita kana ndachema ndiri pakofini yavo, ndiri parinda ravo, vanondinzwa here? Ndichaverenga hangu chaitawo ndidaro. Pane nguva shuwa pakambosheka umwe sekuru vangu, saka ndakanonoka kuswatenda burial. Saka ndakazonzi navamwe sekuru vangu chuya uone patakaisa sekuru, uvaudze kuti wasvika ungovatsanangurira kuti mumasango umo wakaita delay. Saka panguva iyo shuwa ndakatoenda, pane zvandakatonoitawo ndikatsanangura kuti zveshuwa mumasango matativi. Saka ndikuona pfungwa yamuri kuticha iri kurwisana. Inini ndakarumuruka hangu kune zvakadaro, but pfungwa yenyu iri kurwisana zvakanyanya nemararamiro atinoita muZimbabwe. Mamati vhesi anozviya Muparidzi 9 vhesi ya 5 na 6 iri kutiwo nekuti vapenyu vanoziva kuti vachazofa, asi vakafa havana chavanoziva, kunyange nemubayiro havachina, nekuti havacharangarirwe. Rudo rwavo nekuvenga kwavo negodo ravo zvose zvanguva zvapera hazvo,
havachina mugovi nekusingaperi pazvose zvinoitwa pasi pezuva. Panapa pari kunzi kana munhu afa kunyange anga aine rudo betera, rudo rwake runoguma musi waafa. Nekuti munhu adeka zviri kubva mumwoyo, asi mafeelings aya haagone kuramba aripo kana pfungwa dzamira kushanda, nekuti munhu pakuda anoshandisa pfungwa dzake, anoda nepfungwa. Saka zviri kunzi zvaaisigona kuita ari mupenyu kana afa haachagona kuita, nekuti nzewe sense of hearing yamira. Saka iwe kana ukanotaura uri paguva raamai, amai havakunzwi, hazvina zvazvinoita kwavari. Wandirangaridza zvakamboitika rimwe gore tiri kumusha, taenda kunobopa mombe nasekuru. Sekuru vakapingirishwa nevhiri rebhasikoro, saka zvakavabhowa, saka vakadzoka vachimhanya netsvimbo nokusvikorova vhiri riya rutatu kuti vhiri rebhasikoro harina zvarakanzwa. Asi ivo ndakaona vakuenda vasungunuka. Chii chakavasununguka? Kuti shungu dzanga dzirimo vagona kudziexpressa nekurova kutsonda vhiri iri. Saka akabatsirika ndivo, vhiri harina zvarakaita. Saka ukaenda parinda remunhu afa kana pakofini pake, nzeve dzake dzavharika, haachanzwi, maziso ake haachaona. Ukataura kukofini, ukataura paguva, hatingati hazvina zvazvinoshanda, zvinobatsira iwewe, kwete nekuti wanzikwa neakafa, aiwa, nekuti iwewe unotanga kuita feeling yekuti ndataura, sezvakaita sekuru vachirova vhiri risina kugona kunzwa kurwadziwa. Saka munhu kana afa haagone zvachose kunzwa. Inzwa pana Isaiah 38 unzwa verse 18 na 19. Nekuti shiora harigone kukuvongai, rufu harugone kukurumbidzai, vanoburukira kugomba havagone kutarira zvokwadi yenyu. Mupenyu ndiye achakuvongai sezvandinoita nhasi. Panapa pari kunzi kana munhu aenda kuguva haachagona kurumbidza Mwari. Nawo indorangarira tichikura taita zvekupira zvawanga uchataura izvibetera. Ende taiti kana taakufamba, wakuda kufamba rwendo, maienda mumba, vana sekuru vana mbuya vaenda kuchikuva, kutanga kuombera. Saka vanoombera vachidaidza hama dzakafa kare, madzisekuru nemazita avo, vachienderana nekukura kwavo, ningi chiudza ningi wotaurira ningi woudza ningi, moudzana mese ikoko munotisvitsira kuna Musikavanhu. Mwana akuenda mumasango anoda kutungamirirwa nekusaurirwa nemi. Panguva idzodzo taiti kana zvaitwa wainzwa kuti ndaakutungamira. Asi nekuzarura kuri kuita shoko raMwari kuti kana munhu afa haagone kutaura naMwari, haagone kusvika padhuze naMwari kana munhu achinge afa. Saka vese vainzi moudzana vaya munosvitsa kuna Mwari, zvaingova mukunzwisisa kwedu, mukunzwisisa kwaana sekuru nana mbuya. Asi vaya vakafa vaya hapana chavainzwa, hapana. Mwari akasika munhu itogona kuitirana nharo isusu sevanhu kuti hamwe achiti anonzwa, mumwe achiti haanzwi, asi Mwari akasika munhu wacho ndiye anotokutaura kuti ano kana zvasvika apa wandakagadzira ini haachanzwa. Saka unogona kusara uine nharo kuti ndakambonoudza sekuru wangu, ndakandoudza tete wangu zvikandifambira, but Mwari akasika tete vacho, akasika sekuru vacho kuti no, pavasvika apa havachanzwi. Saka inoona sekuti zviri waizika, ngatisiyei pfungwa dzedu isusu nezvatakabva experience, tidzokere kuna akasika tonoteerera kwaariye, because ndiye anoziva magadziriro nemajoinisiro akaita. Unoziva kuti vanoziva nezvemota anogona kutaura kuti payasvika apa mudhara mauda kutotenga injini nyowani. Ende ukaona adaro ukaita nharo sei, iye anotokudza kuti kana maane mari yeinjini mozondidedza ndoasembla. Anenge achinatsoziva kuti pasvika injini apa hazvichaita, chero iwe uchiona yakagezwa yakachena, but haichaite. Saka Mwari ndiye ari kuti kana zvasvika apa munhu ana zvaachaita sei, zvaachanzwa. Ende inzwa futi tiri panyaya yako inzwa pana Job 14 verse 21. Job 14 verse 21. Right.
vana vake vanokudzwa iye asingazive, vanoderedzwa asi yawo nevachiitirwa izvozvo. Panapa ndikafa inini panapa Castor. Yes. Mukunda wangu akarohwa, akasara akarohwa nemurume. Bhaibheri rinokuti handiona achirohwa. Chirakarambwa handizooni kuti adzoka kumba. Kana mwana wangu akasara akapasa chikoro, akaita munhu mukuru pakambani, akawana basa rinoshamisa, ina handizooni izvozvo kuti mwana akubasa. Zvinotoonekwa nevapenyu vakasara. Ndozviri kutaura Bhaibheri. Saka Bhaibheri rinonatsoisa pachena kuti kana munhu achinge afa, vasara kunze hapasisina communication, haachaziwe zviri kuitika pakati pedu. Ndokutaura kweBhaibheri. Pana kunonge paine zvinhu zvatakaona, zvatakasangana nazvo zvaiuya muzita revanhu vakafa. Asi ngatimbotangirai pekutanga pari kunzi kana munhu afa, izvozvo zvese nezvamakambonzwa nezvamakamboexperienza nemi vakateerera, chero nezvimwe zvacho makatozviita nezuro muzita remunhu akafa, akasika munhu ari kuti akafa. Pamuri kutaura kudaro ka, Yes. pane zvakaitika manje manje. Right. Ndikuona ndima yamataura handizoti paive nesurprise graduation. Saka musikana aigraduate aitwa surprise, mama vake vaiva sofa kare. Saka pakunzi surprise akazopiwa kanguva kekupa speech kuti atsanangure, unozwa unenge uchifara usiri kuzvifungidzira. Chinhu chaakatanga kutaura achichema, akabva ati, I knew mommy, you will always be by my side. I want to thank you mommy. Vaya vanga vafa kare vaya. Saka muchaona kuti kudzidzisa kuri kuita Bhaibheri manje, maitiro amauya nechidzidzo ichi ari kubva asikopesana nekurarama kuzhinji kwatinako, zvekuti ndingatoda kupa kurudziro kwamuri vateereri vari kuteerera kuti kuri kwekuti hedu tinoda kuteedzera kutaura kweBhaibheri raMwari. Muchaona zvinhu zvizhinji zvatiri kana kuti zvatarirwa nazvo zvinonopikisana nematsanangurire eiye akatisika. Akatisika ari kuisa pachena kuti munhu anofa. Pazvinongoparadzana mweya weupenyu nemutumbi, hapasisina kufunga, hapana kunzwa, hapana kuona, hapana kufila. Even kunyange tikatsanangura kuti tinzwewo vakaenda kare, Bhaibheri riri kuramba richidaro. Chidzidzo chisiri chekutoti anga achidaro uri kukondema. Aiyo, ndosaka zvidzidzo zvichiuya kuitira kuti Mwari anoziva kuti dzimwe nguva izvi zvenge zvisina kujekera munhu. Saka tiri kudai zvekuti irombo rakanaka kune vari kuteerera. Nyorai ndima dzese pasi idzi kuitira kuti patinoramba ichifamba nemapurogiramu akadai, mibvunzo yese inouya inogona kuatendwa zvakanaka. Mwari otibatsira. Donzo nderei? The second coming of Christ is about. Tiri kushuvira kuti panouya Kristu, sezvo ari kuinga vanhu, tiwanikwe tese takagadzirira tichirarama sezvaanotarisira. Mufundisi, pane nyaya yandinoda kuti mupedze muchiitsanangura iri kubva yaita kuti, because kudzidzisa kwatiri kuita ruzhinji rwakateerera kunonge kunobva kwakuunisa. Because tikada kufunga nyika inokubva ichisikwa, ndofunga munotenda mukusikwa, hamusi kune zveevolution. Handiti kuti takabva kumakudo, ndaona madzidzisiro amuri kuita muri kubva mavharira nyaya idzodzo kuti saka mukatarisa kwakabva nyika nepatari, mufundisi pafiwa, vanhu vafa. Zvokuti ndikuedza kufunga kuti pamuri kuti Kristu achadzoka achinga vanhu, nekuti vanhu vapenyu iye zvinoka nevakafa pastor, panoda, because zvazviri ukatarisa kwatabva zvinotodya rakapfungwa. Saka muchiona vanhu vakawanda vachiti, iwe ndisiye zvangu ndifare kufa kwakauya. Because ari kutoonawo zvishuwa kuti kwabviwa nevafa vati wandei. Pfungwenyi shoko raMwari riripo here pakungototiudza kuti zvapera zvapera? Because ndo zvamunenge muri kutsimbidzira kuti kutofa hapana kunzwa, zvapera zvapera. Muri kuti kudii mufundisi? Mubvunzo wakanaka Castor wauri kubvunza. Kufa zvinoitika ndo zvatsanangura shoko iri. Asi tikagumira ipapo zvinobva zvapedza tariro muvanhu. Asi tikadzokera kuBhaibheri manje rinonotiudza kuti seri kwerufu kudei
1 Vakorinde 15 rega tigume nekuverenga iyo vhesi ya16 kuenda pa19. Teerere zvakanaka vateereri munzwe pandima iyoyi. 1 Vakorinde chapter 15 verse ndeya 16 kuenda pa19. Nokuti kana vakafa vasingamutswi, kana Kristu haana kumutswawo. Kana Kristu asina kumutswa, kutenda kwenyu hakuna maturo, muchiri muzvivi zvenyu. Zvino naivo vakafa muna Kristu vakarashikawo. Kana tiine tariro kuna Kristu paupenyu uhu bedzi, tinonzwisa urombo kukunda vanhu vose. Panapa pari kunzi focus yedu pakurarama ikava yemuupenyu huno. Ndoda kuzodai ndotenga munda wangu, ndobva ndaurima, ndoisa mombe dzangu, ndoisa maprojekti ehuku, ndobva ndavaka imba yangu, ndodai ndoendesa mwana wangu kuchikoro, obva aita dokta, obva aita chii, ndopongogumira pfungwa ipapo chete. Pari kunzi pfungwa dzedu dzikagumira pane zviri muno munyika muno mbedzi, atonzwisa urombo semwana abatwa nehope ari kumahombwe aramba kudzoka kumba, zvinonzwisa urombo nekuti magumo akadaro haana zvaanobatsira. Saka hanzi heino tariro kuvatendi, kuvana vaMwari, Jesu achauya. Kana auya pane rumuko, vakafa vachamutswa. Saka kana munhu akafa achirarama zvinodiwa naMwari, hakusi kurasikirwa kufa. Kungofanana nemunhu betere muri kuenda kuBuruwayo, toti takuenda kuBuruwayo tiri tu, totenga matiketsi edu ekuenda kuBuruwayo tiri tu. Iwo ukotsira, ini ndakashunura kukotsirira mucheguturu mpaka tipinde muBuruwayo. Kana tapinda muBuruwayo unosara munoto nerenda wakakotsira, unoenda mpaka muBuruwayo totokumutsa atasvika shamwari ngatichimukai. Saka kana warara asi uchitenda, panodzoka Jesu, tariro yavatendi ndeyekuti tichamutswa kana Jesu auya, topinda paupenyu husingaperi kuzadzisa urongwa hwaMwari kubva pekutanga. Saka rukoko rwangu kumhuri yeZimbabwe, kwese kwatiri, wherever we are, zvisinei nestatus yedu muupenyu, ngatishingairirei kunamata Mwari nekurarama sezvaanoda, sezvinorayira Bhaibheri. Kana tadaro tive netariro, chero tikarasikirwa nevadikani vedu, chero edu tikasvika pakufa, ngatizivei kuti panouya Jesu watiri kuti second coming, anouya nesimba rekuti mutsa, topinda paupenyu, tonorarama nekusingaperi. Ndo mashoko angu andoda kuti ndikusire, ndikukurudzirei nawo semhuri yeZimbabwe. Tinoda kutenda ipapo mufundisi. Pamataura kudai ndakambokunzwa pane imwe nzvimbo pamaiparidza, ndaifunga kuti muchazvidzokorora. Pamaitsanangura kuti kana muri muexam, uri kunyora pepa rako, wanyora maanza ari right, invigilator bati stop, maizi yakanyaya. Vaitsanangura mufundisi vachiti uchinge uri muexam, wanyora maanza ari correct, pamwe uri kungohamba zvauri kungofunga, invigilator bati stop, time up. Hanzi stop here haikuchinjise anza iri correct ikava wrong. Pazvagumira ipapapo zvinenge zvakatonaka zvakadaro. Saka pavakatsanangura pfungwa iyi vaida kuburitsa kuti since rufu ruriko, chakanyanya kukosha ndechekuti paupenyu hwatinawo, dai Mwari akakuti stop kuri harufukawo, ukanzi stop manje uine maansa ari correct, hautye even pazvichanomako. Saka papfungwa yekunomaka ndofunga ndopamuri kutsanangura kune rumuko ruriko handiti. Saka rumuko rundofunga runozodhipenda kuti anza dzaiti kudii pawakanzi stop. Pane vhesi mubhaibheri vateereri kuna mapisarema 116 verse 15 inobva yati chinhu chinokosha pamberi paMwari ndirwo rufu rwevatsvene vake. Chinokosha hakusi kuti wavigwa sei, chinokosha hakusi kwekuti ndanani vaatenda, chinokosha hachisi chekuti wazonovigirwa kunzvimbo ipi. Since taona nyaya iyi kuti zveshuwa ukafa hapana chaunoziva, ichokwadi, but Mwari nengari yekuti kune rumuko ruri mberi, hatichishingaira vana vaMwari, rumuko rwamushuwa ruri pasecond coming. Hatichishingaira kuti paanouya tiwanikwe tiri vanhu
vakazvigadzirira kuitira kuti tigokwanisa kuponeseka. Maybe mufundisi muchioneka vateereri kudzidzisa kwatiri kuita kunogona kwakuri kuine vari kuteerera vane mibvunzo vanenge vachida kuziva kuti voita sei vapindurwe, vanofona kuno kustudio here kana kuti mune marongero amakaita kuti vagone kuwana mhinduro. Uye kana muchigona munogona kuvaudza kuti panext program yedu tinei tiri kudzidza tichifamba takaita sei, nekuti zvandandichifunga maonero angu hameno imi vari kuteerera, ndandichifunga kuti zvidzidzo izvo hazvidi kuti ungoteerera uri wega. Waigona kuti patiri kusangana panext program unouya neshamwari yako mogara mese, whether uri kuteerera paredhiyo kana uri kuona patelevision, modzidza muri mese, pamashaya mhinduro monyora muri mese mibvunzo yosvika kuno. Ndofunga vana arrangement mufundisi yekuti tuone kuti mibvunzo iyoyo ingapindurwe nemutoo upi. But unenge waita chinhu chakanaka muteereri, ukatsvaga shamwari yako, zvidzidzo izvi tinazvo kwenguva yakati rebei, feel free kuramba muchijoina program inoyi. Mufundisi onekana ine vateereri. Tinoda kutenda vanogona kunge vaita mubvunzo, tsvakai kunharaunda kwamugere, kana uine hama kana shamwari kana neighbor anopinda sangano rema7th Day Adventist, enda kwaari unomuti pane zvakabuda paredhiyo kana patv, ndine mubvunzo uyu. Vanoziva kuti vanokulingai sei nerubatsiro kuti muwane mhinduro. Vamwe munogona kufona pafoni dzinoteerera 0774 073 283 0772 415 886 0774 002 591. Foni dzese dzinoda kutumira SMS, WhatsApp, munowana rubatsiro. Muri yeZimbabwe Mwari ngakukomborerei. Abetera thank you, proclaim thank you. Mwari akukomborerei mese. Tenzende tungamirwe mukati mezviedzo mananda andibata ndimwino dombo ndiwigete ndimwimo tungamirwe tenzende tungamirwe semwana onyaradzwa zenyanza mananda anomunzwa kana matinyarara emwete tenzi wenyanza tenzindi tungamire apo ndasvikanyanza mananda vondishisa andichienda zororo ndotsamira kune mwinga andinzwe